I think muchingotanga zvinyukuka pamba pamari zvipozi panoimba munhu 5 albums is not a joke. Yeah. I wanda katanga music 2004. Right. Saka ndaka record the first album rinonzi Sogalami, pachitera question mark, pachitera ndichakuda, pachitera hamusati maona. Pachizopedzisira chaputika. Chaputika ndakapedzisira kuirelease 2016. Yeah. All right, ndoya makapedzisira nayo. Ndoya ndakapedzisira nayo. Yeah, 2016. And I understand kuti mune challenges akawanda makasangana nawo and kuti munge muchitsva pamura apa. Tell us about those challenges. Semiimbi wechidzimai zvakaoma zvinogozha zvekutodaro. Yeah. Nekuti paunengoda kudiscussa zvinhu zvebasa, vamwe vatinenge chida kushanda nawo vacho kana vari ve opposite sex kuriya kuti vane imi. Unototanga unzwa unza mai madi kusiya zvekuimba yaye potential wife. Okay. Kana kuti ndotokuita girlfriend yangu ndotokutengera imba mota mogara zvenyu. Exactly. Saka ndo challenge yatinosangana nayo sevaimbi vechidzimai zvinorwadza kuti iwe uda kuita zvekeria yako. Iwe akutozwa zvimwe zvinhu. Yeah. Saka those people they become so bitter zvekuti chero kana mamuda kuita something achabudi. And vanhu vaivaya vano masekuz mamwe chete vanoudzana zvekuti musoro unozoda kuenda kunangana futi kunoti seradhi uyauya wotoshati uyauya upi, you know, because vanenge vachiti iwa hausi kuda zvatiri kuda. Saka mafemale artist mukazoda kudzikadzika muchivabvunza ka varipo vakasangana nazvo asi vanonyarara. Asi ukashinga sezvakaita inini seradhi makashinga. Yes, ndakati if zvisingaite hazviite and God's time is the best. Which brings me to the next question. I mean, are you married? Yeah, I'm no longer married. I was married. Okay. And maybe kusiyana kwakaita nemurume wenyu, or since you said you were married before, was it because of my challenges ekuti muri kuimba or zvasi kusangana, or maybe these are other issues? Pane zvinenge zvichingoitika mukurarama hazvizoti gejegeje zvese, but hazvizazvokubatai kunyaya yemusic. Aiwa, because kune vamwe vanoti inini handidi kungadza neimba, handidi because pandoma live shows kuya kuya vanhu vakawanda vachidi. Some say that, but kuna vamwe varume vari very so supportive kumburi dzavo kana dzichiita zvemusic or anything. So ndada kubvunza kuti maybe was it, I mean, no, he was so supportive. Yeah. I support. But pane mamwe ma difference edu tiri. Anozongoitikawo zvavo. Ataona kuti arega tingodai dai. So you've been in this industry since 2004? Yes. Or makamboita before? Aiwa, since 2004 ndopo ndakapinda muindustry. Oh, mune vaimbi vamakamboshanda nawo here before, or amaita any ma collaborations nawo? Ndakashare stage na the late Dewa. Ndakashare stage na Macheso. Ndakashare stage, ndakaita collab na Shinsoman, Taurai Mandevu, Tisha Main, Jabreza. Ndakambo share stage naye Patoya Slicer, Fire Slicer, oh, Slicer for the first time Muzimbabwe. Rodrick Chemdara, First Farai, Nakapfupi. Yes. Saka vakawanda vandakamboshanda nawo. Nawo. But in terms of my collaborations, wamunoita kuti awandakaimba nawo kupinda mustudio to do a song nawo ndanani. Shinsoman, Taurai Mandevu na Tisha Main. Oh, nice, nice. And how was the experience? Zvakanaka. It was way back vasati vatoita mastaya chai chai. Right. And song yacho ngoti hatina kuzonyatso imaketa. Zvakanaka naka. Okay, semuimbi wechidzimai munofunga here kuti imimi semadzimai muri kunyatsopiwa mukana wakakwanirana wemasaisai in terms of airplay, in terms of media coverage, kungo kunyorwa mapepa nawo. Munofunga here kuti munonyatsopiwa mukana iwoyo kana kuti munongonyorwa kana kurunzi Seradhi aita zvakaipa, or vari kukupai mukana here wapa nawo even wezinevenyuro ipapa vakuva honest ka sevanhu vechidzimai? Sevanhu vechidzimai we feel kuti hatisi kupiwa mukana chaiwo chaiwo, nekuti mukatarisa it's a male dominated industry. And kuzhinji kwaunengoda kuapprocha vanhu unogona kusvikira munhu wechirume. Saka murume anongobatsirwa zviri pachena. Yes. Mukadzi anogona kuzvinogona kutora nguva.
kutabatsirwe uchisirwa ma conditions kana ma conditions yao singa magone dzimwe nguva inofa yakaload saka isusu tatiri kutochemo ku vanomiririra kana kuti vanotungamirira izvozvozvo zvinoita kuti tinyatsopiwa mukana wakakwanirana kuti ngavambopatarisa ipapo because we have suffered and it's enough. Enough is enough. But do you think kuti you've got what it takes kuti munge muchiswa pamalevels kuti makunyatsopiwa that recognition because imwe nyaya ndeyekuti even kutoona mumwe varume vari kutoti isusu hatisikuwana kuti mukana maybe because of music yavanenge vachiita or the work that they are doing woona kuti vamwe hatisi kupiwa recognition effort yekuisa mubasa rako and the quality of the product yako project yavanenge vachiita yacho mumusic yenyamuri kuita imimi mukunyatsotogutsikana here kuti isusu titopusha music kuti atikapiwa mukana guys toenda kure or it's out of passion. There is passion, there is talent. Aiwa talent riripo kumadzimai tikutopushawo zvekunyanya zvekutodaro. But mukana, they say practice makes perfect. Saka panodaidzwa vanhu pamagala paipai kana pama corporates zvimafunction ukange usingazikani usina manumbers sometimes autodaidzwe but we then say futi kuti munhu azove star anoita star sei asingapiwe opportunity yekumbokhetenrezo show yemunhu mukuru kana yekumboti pamboite zvimaconcert zvema female artists kuti vanyatsoona kuti okay pane vaivaya vahombe vedu vatinongodaidza kwane vamwe vari kukwikwidza because every time panobarwa a new star. But do you take music as a profession? Or maybe you do part-time music? Aiwa, we do take it seriously. But kurangwa kwa kuripopa kuti, unoona kuti uri kumhanya nebhora. Wosvikoona kudhumira, wobondera. Zvoshaya basa. Wotanga panyuwani futi, wosvikoona kubondera. Nekuti pane vaya vari mastumbling blocks. Varinovharira. Vanoisa maconditions. Because vane bhegi, vane zvese. Saka munhu ane bhegi akakuvharira. Hauna kwaunoenda. That's very true. And I want to ask, where do you, get your inspiration from? Inini, I was always an artist since I was young. That's what my mom says. Since I was 3 years old, I guess. So I'm multi-talented because besides being a musician, dinoita zvimwe zvinhu zvakawanda kuratidza kuti it's talent. Okay, I'm a fashion designer. Yeah. I'm a mentor. I'm a model. Indiita all music iyoyo. I'm the founder of Mr. and Miss Twins Zimbabwe. I'm the founder of Divas in Action Zimbabwe. Yatakati aiwa madzimai ngatichisanganai tichimbo advocate kuti aiwa tikuda kuita festival yedu tega Zimbabwe ichitiona. So hold on there. So I want to play your song, then maybe I want you to tell us about telling us about the festive. So I want to hear more on that one. And the matter of Mr. and Mrs. Twins Zimbabwe. Do you have a twin? I used to have. Oh, okay. Yeah. Nice. So let's hear this one. Akanonzi chera kupaya. Kanonzi baba naamai. Baba naamai. Apa ndaitenda baba naamai kuti aiwa vakazvibarira chisikana chavo. Saturday.